Vanhu vofamba vachibvunza vachiti, asi maarmy general aya vakaramba kuburitsa matenga paDrill here vodai kuitwa pegi. Sandapinda mashoko ataona kuti aiwa kumasvingo warangarirwa zvekare, aiwa kwatoona kuti ku4th Infantry Brigade aiwa vanhu vaona kuti kune another power transition yaitika, a hand over take over yashamisa vanhu yanyatsa kuonekwa kunzi aiwa takambozviona zvichiitika kuingomo, nawo zvava kuitika panapa kumasvingo. Vatiri kuona kuti pane imwe brigade takuona vana Anselm Musanyatwe voya vachiona aiwa transition nehandover takeover of power. Sandapinda mashoko kudanyura panapa noti subscribe or like on the bell kuti bina mukozo kudanyura chiti. Since at the handover takeover parade in Masvingo, as Brigadier General Oscar Chuma assumes command of the 4th Infantry Brigade from the outgoing commander, Brigadier General Kefas Gurira, ZNA commander, Lieutenant General Anselm Musanyatwe is the chief witnessing officer. Ndomashikombani kupana panaona yachikomenda vachiti asi vakaramba kubudisa matenga paDrill here voda kuitwa pegi. Mwamudanyura chiti operation geza nyika, hashtag nyika inogezwa nemunhu wese. Mwamudanyura chiti why all brigade commanders being shuffled after the Geza pressure and heightened tensions within ZANU-PF factions. Wanudanyura chiti what's going on with these handover takeovers? Wanudanyura chiti where are those Zondo and the rest of Twakazi loud mouths? Come here and celebrate. Ndomashwara kuda panapa vanhu vachishamisika aiwa nema transitions of power kuitika nemahandover takeovers aiwa kuma brigades, vanhu vachishamisika vachiti ndizvo zviri kuitika nemarefshuffling awa. Todze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi nethis Geza effect yakonzeresa. Pinda comment section medu tudze mafunguro enyu, subscribe or like, on the bell icon.